Nai shumba, chuye murare kana shokoto yedza na imi, basa rinombopera here? Ndakutove. Okay. But musana wangu uri kurwadza. Sekuru wangu akati mukadzi haudzi kuti musana uri kurwadza. Vajaha. Musana wangu uri kurwadza zvekuti kura hembe yatova imwe nyaya. Ndakunzwa kuti musana wapisa pano. Aiwa. Zvekuti mukadzi haudzi izvo sekuru vandiregerera uko variko. Ndakunzwa kuti musana wakupisa. Ah. Dzinziri vana gumbezi. Sekuru mundiregerere kwamuri kuko ndazvitaurei ndofambisana.